Pamusoro mama. Pamusoro idai. Muye vese varimo. Tisu takavasunga sedai. Nenhau yekuvaka zvinhu zviri kunze kwemutemo. Right. Ndichakumbirawo Riot, Whisper naFamil naTanaka sinze maoko erudyi mutedzere zvandakutaura mashure. Handiyati Riot Nyamanje vamwe munotaura mazita handiti. Ini Riot Nyamanje. Ini Riot Nyamanje. Vamwe taure mazita enyu. Tinopika pamberi pedare. Tinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvatichataura. Kuti zvose zvatichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tinotenda sei maoko pasi. Ndichakumbirawo meseji wamaguruguru. Musanangure dare kufamba kwamakaita nekuzowanikwa muchisunga. Tenda vanhu pachikwata ichi pane munhu wakaita inzi Legal Facility of State Land anosanganisira Whisper akatengesa, Famil akateedza kutengesa. Whisper paHwaringira village Chemenyi village. Then Legal Construction iri pana Elliot Nyamanje naTanaka Mapuranga. Elliot Nyamanje ikupi kuhafta illegal. Elliot Nyamanje iri muChemenyi village zvakare. From what? Tanaka Mapuranga muChemenyi village zvakare. Any Whisper Famil muChemenyi ndiye anonzi akavatendera kunge vachiita izvozvo vari ndivo sabhuku yenzvimbo iyoyo vari sabhuku muChemenyi. Sabhuku muChemenyi hamusiri mune hotofuti yemakuwa kunoviga vanhu vemapurasi. Taurei makagara pasi. Pindurai mubvunzo wabvunzwa namambo. Wambo ndizvo zvakanga. Ndizvo zvamambo. Chakuita kuti munotsvaga makuwa kumapurasi chii? Ichi takatapuwa na sabu. Pindura mubvunzo wandabvunza. Ndati chakuita kuti munotsvaga makuwa kumapurasi mumusha wevamwe chii? Pamusoro imomo. Ndau yakaitika ndeyekuti takanga takapa chichemo kuna mambo vekudhara. Kutori nemakuwa akatowanda, hakuzi kuti kwatangwa kuvigwa zvaizvozvi. Kwakatobvirwa kudhara makore kudhara. Chinonzi muChemenyi village chii? Haina maboundaries ayo. Inawo. Saka chikuita kuti mude muboundary remusha wenyu muchienda kwevamwe chii? Ipapo inhau yakanga yakaitika kudhara. Chikonzero chaita kuti mubude muvillage yamuChemenyi chii? Handi chikonzero chekuti tapedza kutengesa ivi. Handi zvere? Handi wedu musha tapedza kuutengesazve. Ngatikurwe nyaya zvituzo. Anonzi Whisper parwaringira ndo. Ndimuri kutengesa? Aiwa ndi mama wangu akatengesa. Vachitengeserani? Vaitengeserani? Iwada zvirapisa. Ndati vachitengesera ani? Ora iwada tengesera kuti ndimko mama. Vachiita sei? Ndi baba una Vachitengesera pakakura sei? papa ndisinyatsoziva zvangu zvokuti. Vaudzei zvanhamambo ibva ipapo. Vaudzei zvanhamambo ibva ipapo. Pamusoro imama. Yarare hasora nemi. Ndati vaudzei zvanhamambo ibva ipapo. Papa utokumbirwa. Handina chatoda kumbirwa iti. Ndati vaudzei zvandataura. Pakumbira. Zvandataura ndinazvinzwa. Ndati vaudzei zvandataura. Anzwa
Ndimana Tanaka Mapranga. Ani? Tanaka Mapranga. Nani? Na Lioti Musekiwa. Nani? Lioti. Musekiwa? Yeah. Kostraka alikuwa bwana. Akanzi fano mchemenyi ndogo. Ndisuzi otirakanyora se. Ndini. Fano ndisabu. Akanzi ende unyamandi. Ndini. Wewe akanzi ndio unyamandi. Unobva kupiwo? Inini ndakaberekerwa Marondera. Unobva kumarondera. Ukoko hakusi kumusha kwangu asi ndiko kwandakaberekerwa tichi baba vangu vaishandawo papurazi ndobva vashaya. Ndobva amai vabva ikoko 97 vachibvawo yakunoku vachiskororwa kunoku. Saka ndaingogarawo pamusha pakarorwa amai. Pamusha pakarorwa amai kupi? Kwanyamande ikoko. Pane senema yakanyorwa kunzi Nyamande kudendeko. Iwo unoshandisa senema yekuti Musekiwa. Kwewe? Ini ndakaita zvekutouya ndinoshandira kambani inonzi Beta Bricks. Ndakauya 2019. Uchibva kupi kumusha kwako? Ndiri kuBhoera asi handisati ndambosvika. Kadzokera kuBhoera musha kwako shamwari. Bhoera hakuna kana pakutengeswa kana pamwe chete zvako. Ibva ipapo. Ibva ipapo. Pari kuwakwa chipa napo? Pane dzimba foundation handii pako pane chieleto ndo pane foundation Pamusoro iyi dai. Apindura zvawabvunzwa. Pana chiripo. pane foundation ipauyo Paimbova paine imba yakapwanya. pane foundation Chakapwanya. pekuya hapana chiripo pane foundation chakapwanya Hamisi murwa iripa ipapo. Handizivi madhiri ekutengesera naibvo rekuzibva makawana. Pamusoro imambo zvakaitika ndezvekuti ambuya ava vaitodawo mari yekuzvirapisa vachirwara kudaro ndobva ndavapa mari ndobva vazoti mwanangu sezvo usina pekugara vanoziva mutauro iri pandinogara pakarorwa amai tochikuchekerawo pekugara powane pekugara sezvo wane mukadzi nevana. Vane mvumo here yekukuchekera pekugara? Pavaikuchekera pacho ndepavo? Papo ndo pandisingazive nekuda kwokuti ndakangoonawo ivo vachigarapo saambuya sekuti mumusha maambuya. Ndati pavaikuchekera pacho ndepavo here? Ipapo handigoni kupapindura kuti ndepavo here. Pavaikuchekera hapasi pavo. Chechipiri pavaikuchekera havana mvumo yekukuchekera. Saka zvese zvawakaita nemunhu asina mvumo yekukupa, asina tendero yekukupa ivhu. Saka ndati ibva ipapo. Nokuti munhu wakaita naye madhiri haana kana mvumo yezvaari kuita newezo. Ivava vacho varuye vachiti mambo tikupire, ivava ndovanenge vapuna mambo tinoda pekugara. Ivava the very same person ari kuuya nhasi achiti mambo zvazodai hanzvadzi yake inouya ichichema ichiti toda pekugara kuti nzvimbo ine yakatorwa nevakomana 2 vakapiwa nzvimbo nambuya vedu kuti hatisi kuzvida. Amai mamunogara vachi? Vanangu vakatengesa panhaka nekutowomerwa kuti hatina chinhu. Shona inoti nhamo inhamo zvayo amai havarodzwa. Ndoizvozvo zvakatokwana. Kuda kuti mwana wenyu akurodze imimi. Mwana wenyu akutsvagire chikomba kuti amai mbonotamba ine chikomba ichi tidye sadza. Ndozvamunoda. Saka kana tagara ngataure zvinhu zvinoitika. Tisingaudzane zvinhu zvisingaitika. We, mune nyaya here? Pane pakatengeswa kudhara izvozvi namai vacho vachikurwara. Sazvona kana uchinge waita musikanzwa gore rakapera haisisiri mhosva. Ndokuyaiaakapenenge iripo zvare basi. Chii chinenge chakaoma?
Ini zvinotopa kuhospital izvo. Handi munokudzwa kuti mushamba muchemenya hamusina kana pekuvigana. Mukuzvinza izvo. Izvi zvirabongozozo kumapurazi. Mune mhosva makadzimba uri pachikwemu. Iwe unototaira zviri makubvunza savhukwa. Havane mhosva yavakatotongwa yavafana kuyozoripa kwamamba. Takataura tikaura namambo. Mukawirirana kuti chii? Kuti takakanganisa. Ndipo mapedzerana pakuti chii? Zvanzi ndoke kutanga nekekupedzisira. Saka nhasi unomba penyu mukaita mushama muchemenyu mukaita rufu muchanoviga kupi? Mauda kupota muchisimuka muchinotenga makuva kuGreen Forest Gwarare. Imbori makuva village iyo iyi yega yega ine huku hwakadai sokwashumba. Topa chii? Mashops epadeni. Aseri pazvona. Madinda chemchem. Ipadinda pane machino mapurazi. Pane mashops anosai haibure. Kubira mashops ari kuleft yesewa chemchem village. Ngokuti havazotengeswa mustendeka dziripo papo. Ya, zvichasvika. Munoona kushanda kunoita nyaya pamwe pacho mutotengeswa nemastenzi ekanzuru chaivo akapfekwa akatotengeswa nekanzuru ipapo. Pakibata apa pabatwa apabatwe saka chii? Ine ndakanditokumbirawo mambo. Wangu amai ndivedu vakatadza. Asi pane zvinhu takutokumbirawo kudare renyu changakumbura. Kuti amai ndizvo zvavakatadza. Bo zvinhu zvavakanga vakaita nababa. Baba vakasvika kushanda. Avasaranda amai. Izvozvi zvamai vacho vatori serious. Wanzwa tsumaenda taura. Ipapo ndapanzwa chakambira. Hakuzi kuti ndikuyopokana nemashoko enyu asi kuti tiri vana venyu. Hamuna wamunogona kutirasira. Tikutokumbirawo mune dare renyu kuti ndizvozvo amai vakatadza hatina chatingagone kuita kuna amai. Patowanzwa zvandataura. Mushamenyu hamusina kana pekuvigana. Nhamo yacho kana yadzouya inouya kuna mambo. Then ndorwane bivhu racho rasipai kuti vigana yavo. Imi muchitora vanhu muchivapa huyai mugare. Pekuvigana chaipo hamuna. Nyangwe izvozvizvi ndikatiwa pekupfudzira mombe hamuna. Asi ukuya vachinditi mambo tiregererei. Ndokuregerera kusvika papi? Iro riri dambudziko ramutogadzira musha menyu. Ipapo tikutochema changamuva. Zvandataura zvinzwa izvi. Zvinhu zvinogadzirika sei izvi? Tinozogadzira sei nzvimbo yekuti tione pekuisa makomo? Manzwa kuti pamakanoviga munhu muswandura pera? Iro riri marimwe zuva ane. Kune bongozozo. Muchadedza kuti mambo yamutigadzirisire mutimanikidzire kuti tinoviganawo chete. Ndinoma kuda kupa punishment mani. Ipapo hangu Nokuti tigadzirisa apa mambo ozotambura kutigadzirira nzvimbo. Ipapo hangu ndinobvuma changamire. Kuti zveshuwawo takatadza. Wozi vanhu vakanga vangoriwo nepfungwa dzekuti changamire vakanga varipo zvavakanga vakatitendera headmen vakanga vatitendera. Saka vakatitengesai? Kwete zvekutengesa. Zvekuviga kumakuva ikoko. Kana makatenderwa noizirubawo? Chakaitika ndechekuti takatadzawo zviri kungovasumawo kuti ndo zvaitika bhozi vakati kana kwaitika nhamo munofanira kutisuma. Saka chakaitika kuti vakanga vari paground panguva dzacho havana kubata vaMr Ngehama kuti vavazivise kuti vaNgehama kuno kutasva. Zvinhu zvinoda zvinonyorwa pasi. Totenda changamire. Ende zvinhu zvatinoita ngatizivei kuti mutemo unotsigira zvatiri kuita zvineu. Tikangoita nekuti maziso angu abwaira nobva avhurika ndakutozviita. Maziso angu haapindure mutemo kuti uite zvaunoda iwo. Ivhu rapo kutengesa iri haritengeswe iri. Ivhu iri rinongoendesai mujeri iri. Tiri kutaura inosenge zvinhu zviri nyore kudaika.
imhosva mbishi iyi. Kutengesa state land kunosungisa uku. Vari kuda ivhiri varidzi vevhiri ndimi nevana venyu nevazukuru venyu. Hapana pamunomboona ini mambo ndichiuya kwamuchemenyuko ndichiti ndipepo kugara handiuyeko. Imimi vacho vandiri kurwira ndimi muri kunditi mambo titenderei nganditi vape. Kana ndavapa zvashata muzodii imimi vacho. Moya kwandiri kuti mambo tipepo kugara. Ndovadati handina. Ndati handina nzava ane utsinye. Haana kana moyo. Ndaipa papi apa ndichiti nhasi chengetedzai zvamuinazvo. Hatina nguva yakareba musati maridza mhere padenda. Ndiri pano. Ndati hatina nguva yakareba musati maridza mhere padenda. Ende mhere yenyu muchauya nayo kuna mambo. Nhasi muri kunditi vapeipo kugara. Asi ndati hatina nguva yakareba musati maridza mhere padenda penyu. Kana musi wamucharidza mhere dzangu nzeve ndiri kuvhara. Nekuti ndakuudzai, ndiri kukuyambirai, ndiri kukuti mirai asi hamusi kuda. Muri kundimanikidza kuti ndiite zvinhu zvamusingadi. Chichaitika ndechekuti muchasara mane ka 300 square meter inini kacho ka 300 square meter. Imaimbe madhunduru 4-5. Musara mane ka 300 square meter kepano pashogoronda. Ndokandina muchasara mane ako imini. Pamuri kurima garden paive hapasina. Zvakonzereswa nei? Zvakonzereswa neunhu hwedu. Mambo chawanika vangweza signature odhinda tai zvavakada izvozvo. Mukaona pandakaisa signature maakuridza tsamwa futi ane utsinye. Saka pangu chaipo pandofanira kumira ndepapi. Inini pangu pandofanira kumira ndepapa pekuramba kuti ivhu rangu garirege kutengeswa nokuti ndine mhuri. Ndopangu chaipo chaipo ipapo. Kuti mangwana musazochema neni. Ipapo tinotenda chamangirira nekuti izvi zvakaitika kudhara. Saka takutochemawo ndosaka uri makore kwengadiwo. Ine ndine 36. Unoona ungani? 4. Une muda wakakura sei? Une muda wakakura sei iwewe? Wati unoona ungani? 4. Vakomana vasikana? Vakomana 2 vasikana 2. Une muda wakakura sei iwewe? Mudiki wemuchana. Saka munda wako iwo ndikatidamburira vana vako vese havasvika pazera rako iri uchavadamburira uchasara udei? Pari pere pauchadamburira vana vako? Chamusiri kuona chiri chimwe chete. Uipane kubhoira kwakashama. Amwe mukatokuzara ari mahekte makanobhoira mutorati abhoira ndine 15-20 hectares. Iyaivi anadzo 15-20 hectares kubhoira. Asi pakapenya apa pane kana ane 2 hectares ipapa. Asi muri kutengesera munhu ane 15 hectares. Shuwa dziri kushanda. Kubhoira kozoenda nakuenda havana novabvunza vada kurima. Hapana kana novabvunza. Musatore matambudziko evamwe muchaita enyu. Siye munhu nedambudziko rake, atakure dambudziko rake. Nyaya yevhu yanetsa iyi. Musada kushandisa misha yenyu yana muchemenyava kuti mugadzise matambudziko enyika. Nyika ngagadzise matambudziko ayo. Imimi mutambure nekashoma kamini akaweka kune vana venyu. Ava vasiyeni matambudziko ava. Ngavaende kuofisi yehurumende ndeinogadzisa matambudziko avo kuitei. Kulenzi ofisi iriko Goromodzo, ngavaende ikoko vanopiwa land. Kana vaitola lake vapiwe. Izvo zviledwa kune waiting list iyo. Over 200 vanhu vapa waiting list. Vanoda nzvimbo. Kwekupiwa kwacho hapana. Izvo zvichikutaurira izvozvo. Tine vanhu 400 families 428. Vari kudiscusswa nekunzvidhebhu uko kwamureho. Vatitoronetseka kuti tovaisa kupi. Hatina hurumende tatopererwa, hurumende yapererwa. Tina apo kumatywaka muri kuvakwa ruri kuvakwa. Pane mavillages 2 ari kuafectwa. Ari kunotemesa musoro kuti vanoendepi vanhu ivavo. Mazvinzo. Kundoti purazi hakuna, kundoti chino hakuna, hurumende yakavhara zvese. Zviri kunonzi vanhu tsokerai vanhu mumaruzevha imomo, vakwana imomo. Asi sikuno kuti kurotengesa. Zvimwe zvacho zvinozviita tisingazive zviri kunze. Zvandiri kutaura izvo zviri kunze uku zvitonetsa nokutemesa musoro izvozvo. Nezvinonda ime kune meeting. Inotemesa musoro ikupisa zvokupisa zveshe. Kuti hatichatozivi kuti toitei nenhau yenendi yacho. Nekuti tatogumirwa.
unenge ungori nawo maikwairiziva ndipewo inini mambo yenyu ndikada kutanga kutitengesa nhasi uno nevanhu vanonditika ndoswera ndati 100,000 nhasi chaiyi yevanhu vanoda kutenga ivhu iwe gara asi kana ndapedza kutengesa imimi vana vangu mogara pai ndochiva mari ndichitadza kutekochesa imimi ndikangochiva mari nhasi unaka handipedze mwedzi munoona ndakudhaiva mogara nyovana nokuti ndachiva mari asi ndinoreruka pamberi penyu imimi ndinoita munhu pasina rega ndinzi mambo ane dunhu pane kunzi mambo akapedza kutengesa musha wese hai nyaya yenyu ine kamusani maninzi iwe ndatenda kubhoirewo usandinetsi ndatenda kubhoira handina kukurira ikoko sha aunokurira iko kazi nomusha kwakozve enda kubhoira nomusha kwako kukurira iko handitomuzivewo baba wako vari kuti miri kwangu isakashaya chitupa chako chinachii 07 ndichabhoira ndichekubhoira saka chitupa chako chaipiwa 07 wanga wasingazive daivaitoziva kuti panonyorwa chitupa chachopiwa namba zechitupa kungochibata so chinokudzwa kuti iwe uri kwakatenga musha wako ndozvachotoreva kana wafunga kuchinja kuya mugoromonzi kuti apiwe tendero yogara muri mugoromonzi akangosvika akazi ndipe chitupa chako uyu akavaka manchoni yake chitupa chikabatwa sanonzibuda munombiwo pasina kana chambobvunzwa dzakatengeserwa kana zvakadii kungonzi chitupa unozibuda muno ndozvamusingazive izvozvi very simple zviri pachitupa chenyu imimi ndokunzi amai makauya sei kuti ndakaroorwa makaroorwa nani nanhingi ndiri muroorwa kwanhingi soke zvakanaka garai baba tipeitire chitupa chenyu china 48 ndekupi ende 48 bhaikuno ndo simple ndakuiti pachitupa kana achinja achida kuya kugoromonzi zviri pamutemo chitupa chake chinochinjwa sezvinokuita chitupa chemunhu aroorwa zvezvi chinopedzisira chachinja zviri uya akanga atamuitira mapepa akakwana ese azere anonopiwa pemiti kugoromonzi apiwa pemiti inobva enda kwaregistra yaenda kwaregistra chitupa chake chochinja paanoenda next time aida unoti pasipoti atanga anzitanga wachinja chitupa nekuti hausisiri wokubhuira wavo wegoromonzi but kana process idzodzo dzisina kuita izvi zvamuri kuita zvinokuzvimbirai mangwana izvi zvinokuzvimbirai mangwana ngatiregere kufurirana kuita zvinhu zvinotishoresa nevana mangwana pakundarama handidi kuzoshorwa nevana handidi kuzoshorwa zvonzi mambo vaye panguva yavakanga vari ndo yakabva yazonyatsopera chinhambura yese yakabva yapera avati hakushaya aaaanizveshandakotaura kutochema mambo wangu nekuda kwekuti kuomba kwainge kuchigara baba ivo baba vangu vacho vaingoti takaberekwawo tiri 2 nababa wavo ndo zvandinonzwa amai vangu vachitaura because vakashaya ndine 4 years 1994 1996 unoita tsvagurudzo dzekuti kuti ugare panzvimbo zviri pamutemo unofamba sei handiti haungoiti zvaunoda hauite zvaunoda endai kwamurehwako pamutoko kunenge kwakashama hope handiti kwese kunana bhoira kuna chihota kune nzvimbo dzakashama zhinji chaizvo enda unovaka ipapo uno tinobagara mumaparazi mese muchabwino handi ari mumaparazi enda kunopinda munodo wake sei muri kudherera muvhireji yamuchemenyi imimi handi kudherera endai mumaparazi endai amaparazi vabvereche nako unovaka izvo umutaura kuti rimwe nomuzimbabwe ndoda kugara panapa nopandikuda sei madherera musha wamuchemenyi tingitisati tatovaka ishe wangu Nyambiro, haisi nzvimbo yakaipa resettled here tone planning yekugara muchemeni. Ndosaka ndataura kuti vari kuridza mhiri maimajana ngavafanisa vaita zvavari kuita kusaidi kwavari zvavo kuchimusha tausvikepo zvasinenge zizondipapi chemasi kwa baba uye ngemudhara John sabu muchemeni ndinoda musangane navasanyika muone nzvimbo dzinana munoona navasanyika asi hapana munhu anokupa mvumo yekugara ipapo sabu mudare muno murututi nenyevana vakavaka muri here munozivana here mututi hamuna mbotawo sei mimi mauya
ava ikapo Sasa hivi moyo unataka